Makasimberei baba? Ndinosimba mchisimbawo. Tinofara. Tinosimba. Chekutanga muri yeZimbabwe ingada kutanga kuziva kuti munonzani uye panapa patiri ndepapi? Ini ndinonzi Pastor Obert Madoromati. Patiri pano pa Christ Ministries Church neHigh School. Alright. Muno muHarare muBelvedere. Belvedere Harare. Alright. Tikuona midziyo iri panze, imimi makagara panze. Mungada kuzivisa kuti chii chakatora nzvimbo panapa? Ndakaona mangwana ndichigogodzerwa chakarara. Alright. Ndichimuka ndakatowana vanhu vavhura mukova dhoo rangu vakutoti munofana kubuda munomu. Paiva nemukuru wavo akatanga kukomanda vanhu kuti bvisai zvinhu, rongedzai zvinhu. Ndikaona vakutotanga kurongedza zvikanzi chechi haichakudii pano. Alright, kureva kuti kupera kwebasa here kana kuti chii changa chinatotira? Nyaya iyi yakatitangirei kumashure kwekuti 23 October 2022 ndo pazvakatangira zvedambudzo rekuti panga paine dambudzo rekuti taipiwa isusu $3. Saka kupiwa $3 anga ari allowance pamwedzi. Alright, kurondo yaiva allowance yenyu $3. $3 US. Yekuti udye, uendese vana kuchikoro, upfeke, zvanga zviri pa $3 iyoyo. Saka takabva taenda isusu kuti nevamwe vakazoshaya kuti aiwa mari yamuri kutipai dai matowedzerawo zvaitawo zvakanaka. Takwanisa kuendesa vana kuchikoro, ndaende mwana ari kusekondari. Nekuti inini mwana wangu akanga vamwe vana vafundisi vaipiwa mari, vaibhadharirwa mafizi, vaipinda pachikoro apa mahari. Inini wangu akarambirwa kunzi ndofana kubhadhara fizi pachikora. Tikati hazvina mhosva, tichingotsvagawo mari tichibhadhara mari yemwana wechikoro. Dzimwe nguva achiharaswa, achidzingwa muchikoro, achiharaswa nemagadhi, achidii. Saka tikati tibatsireiwo. Saka ndo pakatangira nyaya. Pagarawo papaine mamwewo maconflicts enhaka anga aripo, ekuti pana kusanzwanana kwakuripo, pane mapoka mairi. Saka mapoka mairi panyaya yeLeadership yechechi, ndimai nemwana. Saka isitaisapota, ndaiva neshamwari yemwana, ndonga iri shamwari yangu, Vakari baba wake vari vapenyu. Saka ndiye wandaifamba naye nchisapota nawo naye. Saka pakazodaidzirwa meeting musi wa 23 October 2022. Ndobva kwanzi inini, kwakatanga kwanzi iye mwana wacho adzingwa, ngati vadzingei muchechi pamwe chete naPastor Madoromati zvachireva ini, pamwe naOverseer tauya aibva kumasvingo, zvikanzi ngatichivadzinga muchechi. Ngavabude chechi. Tavadzinga, havasina benefit, havasina chavachawana pachechi kana chii chavachawana pachechi. Isi ndobva tati aiwa, tati nemamemorandum of understanding nechechi. Tikati chitinyorerai matsamba ekuti matidzinga. Hapana kana tsamba yakabuda. Kusvika tazosvika patiri nhasi. Alright. So tikuona kuti zvinhu zviri panze. Mune urongwa hupi hwekuti munge muri munobva panapa uye muchida kuenda kupi nzvimbo pano? Kupererwa ikoko. Kupererwa nevana. Kutopererwa kuona zvinhu zviri papa nechando ichochi. Chando chiri mumiri mangu izvozvo. Chekurara panze. Akapindwa nechando chisingaiti manheru. Nanhasi mangwanani ndakarinda zvinhu izvi nokuti handina kwokuti ndiende. Vana kutomboendesa kumwe kuti vangaita flu iriko, vangarohwa neflu, kutovaendesa kuti vambonotsvaga kwokuti watavakumbirira kuti vamboenda vadzirwe. Mudzimai ndiye ari kungomira-mirawo achitengesa kuti tiwane chokudya. Saka akatobuda, takatobudiswa iye asipo.
Saka zvinhu zvakatooma, upenyu hwakatooma, wanga wakandiomera makore ese aya adarika aya, nekuti ndine 4 years ndisina kana chandawana kubva kuchechi. Chitinyorerai tsamba yekuti matibudisa, hapana tsamba iri kubuda, vari ngoti budai. Chitiziyisai because muridzi wekereke akatanga kereke aripo, akatinyoresa memorandum of understanding, akatariswa kulebha, akaonekwa kunzi macontract chaiwo. Alright. Kuroti manga mune contract nechechi? Ndine contract nechechi. Alright. So saka ivo vari kuti makwanza ere kuona vakuru ivo vachona vakakuita kuti mubude ndimaika vane komiti yavo yavanoshanda nayo, ndo iri kuita basa irori. Vane komiti vavo, vanhu vavo vanofamba nenyaya dzeeviction, ndo vari kumhanya nadzo. Ndo vari kumhanya nenyaya idzodzi, zvekuti hapakaoma. Mwana wangu akachema zvakandirwadza nezuro, zvinhu zvichibudiswa mumbongo, ndakarwadzikana hama dzangu, nekuti zvavakaita zvacho hazvina kundiitira zvakanaka. Saka mune vana vari kuenda vangani vakura? Ndine musikana ari kunyora form 4 gore irori neri, anofanira kunge achinyora gore ineri, zvekuti atodistebheka zvakaoma. Ndo pachikoro pake? Ndo pachikoro pake, ndokuti taingoti adzidze padhuze, pekuti aakwire makombi haadi, saka taingoti padhuze, angodzidzira padhuze. Then ndine matwins 2 ari grade 5, vadiki vakatobva kuchikoro, vakawana ndakagara padomba, vakawana ndakagara padombo. Saka tanzwa futi kuti mune dambudziko remaziso, kada kupajekesa futi kuti maziso, ndine maziso angu akaafektwa neshuga, diabetic. Saka maziso akaafektwa neshuga, saka iye zvino handioni, handinyatsooni. Ndakanzi rimwe racho rakavhara zvachose, rimwe racho riripo iri riri kunzi riri nani, rinogona kugadzirwa ndione 50%, asi mari yariri kuda yakawanda. Ndaitariswa kumasvingo kuMorgan Star Hospital, vana chiremba vakasvika vakati aiwa, ziso renyu rakableedha mukati uye rine tsinga dziri kumashure uku, rotoda kuti rigadzirwe. Asi mari yandakaudzwa vana chiremba vakanzi vanoriita vashomanene, mari inodiwa ipapo kuma 6,000 7,000 kuti rigadzirwe ziso iroro. Saka pakaoma, saka so munhu unenge wangoita give up, todi ngorarama neno ibofu ameni, ungoti ndizvozvo. Chinhu chandinototenda ndechekuti mudzimai wangu akandigamuchira sezvazviri, anobatsira, anomira neni sezvazviri, ndokumiririra zvenge zvakaita. Unenge watowana mudzimai anonzwisisa kuti arambe achimira newe panguva dzakadaro. Saka kune vangada kukubatai kana kukubatsirai, ndezvipi zvamungati muri kuda kubatsirwa nechino, uye nhamba dzenyu kuitira kuti vanoda kukubatai? Handifoni chiri on right? Foni ndichiri on. Alright. Nhamba dzangu 0773 459 826. Chikuru ndinoda pekuti ndiwane pekugara nevana, ndo chinhu chihombe. 19 years dzandashanda pano, ndakatadza kuwana pekugara, understand chaiyo handina. Asi ndakaenda ndikaparidza, ndikavavhurira chechi kuChitungwisa, kune chechi vakavaka chechi iriko, ndikanovhura chechi kuMarondera, kune chechi iriko futi yakavakwa, iyo yekuMarondera ikanovhura yekuMacheki, vakavaka futi chechi iko kuMacheki. Asi ine I have nothing to show, handina chekuratidza kuti ndiri mushumiri kana kuti Mwari vari kundishandisa vaita evangelism kwese. Handina chandinacho chokuti kereke chandinacho, hapana. Chandinotokumbira kuti ndiwane pekuti ndiise musoro nevana, ndiwane pekugara nevana, ndikawanawo pane kana iri land iri stand pekuti ndiwane pekugara nevana.
ndo chinhu chikuru, nekuti ndiwane kuti ndibatsire mudzimai kubooster zvaari kuita kuti upenyu tiwane kuti vana vaende kuchikoro, nekuti ndinoziva nemagonero anoita musikana gore rinouya anofanira kuenda kulower 6, after lower 6 anofanira kuenda kuuniversity. Saka zvese zvine chinamata dai wana pesa kuti aende aite A-level, awanawo scholarship yekuti aende kuuniversity because ada kuita pediatric neurosurgeon, ndo raaenda kuita, ndo zvaada kupeswa. Saka ndo chichemo changu. Aiwa, tinotenda. Mhuri yeZimbabwe kune vangada kubatana nawo, nhamba ndo dziri pascreen. Ndo mamiriro azvakaita nekutonhora kwakuri kuita mazuva ano muno muwinter. Ndofunga munongozvinzwa nekuzviona kuti kwatonhora. Ino mhuri iri kugara panze, vakuuya kwamuri kuzochema kuti tiri pano panze, vane simba vakatikurira takabudiswa panze, tofa here tiri pano panze, toparara here tiri pano. Aiwa, tinotenda kuti mhuri yeZimbabwe ichakubatai, vachabetserana nemi. Shoko renyu rekupedzisira, zvikuru sei advice yamungada kuvapa kune vamwe vafundisi vari kushumira vachine simba pari zvino? Chandinoda kutaura kwamuri vafundisi, hongu tinodanwa asi tine upenyu pamberi, ushumiri hunopera. Tinoenda kune vakatanga maministry avo, mamwe acho maprojects avanenge vaita, mamwe maprojects avanenge vaitira mhuri dzavo havatitarisa, havationa. Ngativei tinogara pasi navo kuti zvatiri kushumira tinofanira kubenefitawo, tofanira kuwanawo mabenefits eushumiri. Panofanira kuva nemabenefits, haufaniri kushumira usina mabenefits aripo, ivawo nemabenefits aripo, nekuzvishandirawo futi namaoko ako vane maprojects, kuti ivo vacho vari kukupa vavakupewo mari, vakuimpawewo kuti uwane cheuviri mangwana. Unogona kupinda mudambudziko randiri mangwana wagara padzimba dzechechi. Ini ndagara padzimba dzechechi kwese kwandaiva, ndichingofunga kuti zvichanaka. Nhasi ndo pandava, handina pekuenda nevana. Aiwa, ndofunga mangozvinzwira kuti hanzi gadzirirai ramangwana renyu pamwe chete nevana kubva kuna mufundisi. Aiwa, maita basa nenguva yamatipa, tichitenda kuti vanhu pavachaona vhidhiyo iri vachamira nemi vachakubatsirai. Ndinotenda mukoma wangu. Alright, mazviita. Aiwa, vanoda kubatana nawo, nhamba ndo dziri pascreen idzo, vabate ipapo moona kuti mungabatsirana nawo sei. From Uncle Saint TV crew, tinoda kuti a big shout out kuna Binocular TV, ande tinoonawo Binocular TV first big comment pane link re Binocular TV. Chiti much love and God bless. Thank you. All right.